Mary Chiwenga finally commented on the wedding yamini yotabo na Constantino Chiwenga akati iye zvinhu izvi zvakatotanga kare vaindichita. It happened right under my nose. Murume uyu vachindinyepera. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So she wrote akati women never advocated for my freedom and peace and nothing to do with fame, fortune and hate, jealousy and envy. If you take a closer look at this, Chiwenga was in a relationship with me throughout the subsistence of our marriage, and I was made to believe she was a Chinese student. Saka zvinoreva kuti this lady is not a stranger to the Chiwengas. Vakanga vachishanda vese zvakanaka kuami ikoko. Pakamborwara mukuru akaenda kuChina. Miniyotabo was one of the delegates dzadziriko ikoko vari a Chinese student sezviri kutaurwa naamai. Vazhinji vati chero zvikanzi izvoni tazviziva kuti ndozvakaitika. Vice president ka baba venyika unoda kuti tiite sei. Umwe abva anyora akati usakangamwe ka kuti wakarwadzisa shingi kaondera uchienda kuna general uchimusiya akati dzvoko. Mwari havadhakwe unokohwa zvawakadzvara. Saka kuri kungonza this is payback time. Pane zvawakamboitira shingi kaondera usakamoti the whole career yake achiinvesta mari mauri iwe ukabva wadecide kuita zvaguvheye. And another thing, vamwe vanyora vakati, who did you represent iwewe? Pawakaita Miss Zimbabwe or Miss Harare, whatever, zvawaita zvimacontest zvebeauty. Who did you represent? Pawakanga wava mai Chiwenga vacho. And even if your reign was short-lived, what did you do? Kuti ugonewo kumira nema-organizations akadaro. Ukatasa ma-first lady, vane ma-organizations that they adopt. So please name an organization that you once helped. Saka usangomirire kuharvesta pausina kudyara. So ndo zviri kutaurwa naMary akati makandidaro mukandirega henyu asi second lady venyu ava vakanga vagara vachidanana nemurume wangu. Ndo zvavari kutaura izvi. Vari kuti havana jealousy, hapana pari kuvarwadza asi vari kungotaura zviri pamwoyo pavo.